mudzimai wangu akanga aine vamwe vana vanga ainawo vaviri vakanga vasina kutaurwa pandakanga ndamuroora. Wekutanga paakanyora grade 7 amai ambuya vangu vakandifonera vakati mwanangu kune mwana ari kuno asi mwana wasise waadzimai wako kuti tikwanise kuwana sisi vake zvinonetsa saka ndandikumburawo kuti vauye vatorise mwana birth. Ndikati hapana chakanaka chakaipa amai ngauye atore adzimai vangu vakakwira vakauya vakatorisa mwana birth. Asi ivo havana kundibudira pachena kuti mwana uyu mwana waadzimai vako. Ndakatozoziva kuti adzimai vangu vane vana vairi gore rapfuura. Saka ini ndakazoti tiri mumusha ndakazotangawo kubvunzawo mune zvakanaka ndikati inini ndiri panapa pandinouyawo nguva diki yandinouyawo ndinongonzwa mandimikira anotaurika kuti kana pakaitika nyaya dzinenge dzaitika vanhu vakada kupopotedzana ndopanonzi mwana uyu mwana wapeshi kurova mudzimai wangu. Saka ndakazomubvunza ndikati konai vadzimai vana vari kungotaurwa kunzi mwana wani makanyibvoti mwana uyu ndewani chaizvo. Vakamutanga vachatsika zvikanzi aina handigoni kudaira ndega zvinoda zvisvike kuna baba. Saka takaenda kuna baba tikavabvunza ndikati inini ndiri mukwasha ndiri mwana wenyu ende mhuri yangu ndinoida ini ndinoda kuziva ichokwadi ndinokumbirawo. Vakati isusu nyaya iripo inonetsa isusu hatizive kuti pamakatorana hamuna kunge makataurirana. Ndikati inini handina zvandinoziva. Saka vakambotanga vacharamba vachitendera kusvika vazobudira pachena kuti hongu mwana uyu ndewake neumwe wacho anga ari mudiki zvekare. Saka inini zvangu pazvakataurwa inini handina kuita navo. Vakabva vanditi iwe saka semukwasha decision yako wanga wati kudii. Ini ndikati inini handina problem vana havarambwe zvakaitika kare hapana pekuti tikazvidzosera kumashure zvine hazvina zvazvinoshanda. Saka inini ndinongoda mhuri yangu yakadaro asi kunze kwokuti adzimai vangu vandikumbira regera kuti sorry izvi zvakaitika zvakakanganisika. Ndakatanga zvakaitika pamukwasha wangu pane zviviri zvandingada kuti nditaure zvinoda zvirikundorwadza pamunhu wangu zvakavindisa akakwanisa kuzviita. Mukwasha wangu musi wa17 April 2024 akandirova ndikafunga kumusungisa. Ndafunga kumusungisa asi munhu wekuberekazve nematauriro ekuti ndikasungwa hangu hapana chandinengagona hapana chandinendaita mweya uyu dzinonga dzimwe vana vangu asi ndoda kuti ndikadzirisa hangu chi ukama hwangu nemi ndachikumbira kuti ndiripe. Akabvumirwa ndorati chiripa ndinohaundamufunga chiripa ndicharipa nemunhu mbiri asi ndichadziripa kuti kusvika musi wa17 July 2024 yaya yasvika haana chakakwanisa kuita. Inini ipapo ndandiri ndakarwara kubva muna Mei kusvika muna December. Ndakunzwa zviri nani ndopandakamubvunza unai mukwasha ukazoita sei nenyaya yako iya. Akati ndaifunga kuti Mai Junior wakataura neni chiregai ndibvoona Mai Junior asi nyaya yangu ndofanira kuipedza. Ndakani chifunga baba ndabva kuseri takagara nyaya yaita kuti muunze mukwasha pano ndei mukwasha kuti muunze pano wakandirova akamataurirana ndobva tataurirana kuti anobhadhara saka akaramba kubhadhara. makupedza ndonyaya ndauya nemukwasha wemama akandirove pane imwe ndodwa kuti kana ndakutaura imwe makuda kutaura teererai kuti ndikuda kuti chii. Yekutanga nyaya yakakurovayo pane imwe inofambirana neiyo yekuti inofambirana neiyo kuramba futi zvekuroora kwakandinoindisa. Mwana wenyu haana kurohwa naye haana imi wobata achirova ndizverewe pamusoro imambo ndiri kuti nhau iripo ende yekuti ini ndakaroora nemwana wavo muna 2015 ndakaroora nemwana wavo vatezvara wangu naambuya vangu vakanga vakandivanza mudzimai wangu ane vana vaviri. Saka takagara then tati 2015 takaita mwana wokutanga. Sio munhu ari kutaura apo kawo 2016 takaita mwana wokutanga. Ode dare rako kaenda unoita kakwaunoriitira dare rako risingaita fiye mudare redu ratiri kuita panapa. 2016 takaita mwana wedu wokutanga musikana
then taita mwana adzimai vakazotanga kuti inini sezvo takugara tese ndoda kuti tichate. Ndikati aiwa izvo hazvita kuti tikwanise kuita kuchata nekuti inini handisati ndabvisa zvinobatika. Akati ndotaurana namai zvinokwanisa kuitika. Hama dzangu baba vangu namai vangu vakazviramba, nedzimwe hama vana tete vakati hazviite kuti uchate nekuti hauna chawakabvisa. Asi kudivi raadzimai ndokwakanga kuine pressure yekuti ngatichate. Saka muna 2018 takaita muchato, tikachatira kuPort Comfort. Saka taita muchato iwoyo, inini ndakati inini sezvo taita muchato kandi ndichada kuti ndizokupai zvinhu zvenyu, handina kuramba. Saka tadaro ndakazoti ndaita ndichishanya kuno kuChegutu kwavanogara kuPlot, ndichiuya ndichidzokera ndichiuya ndichidzokera. Asi mudzimai wangu akanga aine vamwe vana vanga ainavo vaviri vakanga vasina kutaurwa pandakanga ndamuroora. Wekutanga paakanyora grade 7, amai ambuya vangu vakandifonera vakati mwanangu kune mwana ari kuno asi mwana wasise waadzimai vako, kuti tikwanise kuwana sisi vake zvinonetsa. Saka ndanjikumburawo kuti vauye vatorise mwana birth. Ndikati hapana chakanaka chakaipa amai, ngauye atore. Adzimai vangu vakakwira vakauya vakatorisa mwana birth, asi ivo havana kundibudira pachena kuti mwana uyu mwana waadzimai vako. Ndakatozoziva kuti adzimai vangu vane vana vairi, gore rapfuura. Saka ini ndakazoti tiri mumusha ndakazotangawo kubvunzawo mune zvakanaka. Ndikati inini ndiri panapa pandinouyawo nguva diki yandinouyawo ndinongonzwa mandimikira anotaurika kuti kana pakaitika nyaya dzinenge dzaitika vanhu vakada kupopotedzana ndopanonzi mwana uyu mwana wapeshi kurova mudzimai wangu. Saka ndakazomubvunza ndikati konai vadzimai vana vari kungotaurwa kunzi mwana wani makandimboti mwana uyu ndewani chaizvo. Vakamutanga vachatsika zvikanzi aina handigoni kudaira ndega zvinoda zvisvike kuna baba. Saka takaenda kuna baba tikavabvunza ndikati inini ndiri mukwasha, ndiri mwana wenyu ende mhuri yangu ndinoida. Ini ndinoda kuziva ichokwadi ndinokumbirawo. Vakati isusu nyaya iripo inonetsa, isusu hatizive kuti pamakatorana hamuna kunge makataurirana. Ndikati inini handina zvandinoziva. Saka vakambotanga vacharamba vachitendera kusvika vazobudira pachena kuti hongu mwana uyu ndewake neumwe wacho anga ari mudiki zvekare. Saka inini zvangu pazvakataurwa inini handina kuita navo. Vakabva vanditi iwe saka semukwasha decision yako wanga wati kudii. Ini ndikati inini handina problem, vana havarambwe, zvakaitika kare, hapana pekuti tikazvidzosera kumashure zvine hazvina zvazvinoshanda. Saka inini ndinongoda mhuri yangu yakadaro. Asi kunze kwokuti adzimai vangu vandikumbira regera kuti sorry izvi zvakaitika zvakakanganisika, ndakatanga kutoudzwa mashoko anorema kutonzi izvi zvikaizvi zvakatoitika kuvanhu vakawanda. Saka iwe wazokoshei kusanganisirawo vana tezvara vangu namai vazopindirawo futi vakutaurawo mashoko mamwe chetero. Ini ndamusha mavo ndakanga ndisinganyanyofarira kuendamo. Asi nhau yaitika ndeyekuti pani kubasa kwandinoshanda kubva 2016 ndandakapa adzimai vangu kadhi rakalinga nebhengi nekadhi nelaini racho. Saka mari vaiti kana ikapinda ndo vaishandisa. Ini dzimwe nguva ndaigona kutokumbira yetonzi mari haikwani, ini ndaisambobvunza zvangu ndongonyarara. Saka nguva zhinji paipinda mari adzimai vangu vaikwira kuuya kuno, ndotofona kuti ko iwewe ko wagoenda sei tisina kupedza kuronga. Saka kunze kwokuti adzimai vangu vapindure akunyanya kazhinji kacho ambuya vangu ndo vaindidaira, ndo vaibva vanyanyopindira, vaibva vapindira mumba munyaya zhinji dzinoitika mumba madzimai vangu, ndo vaipindira vachipa madecisions. Ini semukwasha ndichitokumbira kutoti kusvika hama dzangu dzakati saka ko iwe adzimai zvawakaroora, adzimai vanofanira kuwandira kumusha kwemurume, asi pese panopinda mari vanoenda kumusha kwavo. Kana pakaitika nhamo vanga vasingaenda adzimai vangu, vanenge vachiti amai vangu vanga vasingatauri, vachiti amai vangu vakaipa, vachiti hama dzangu dzakaipa, vana tete vanga vasingataure navo. Saka nyaya iyo ndo pakakonzera bongozozo. Tamumusha ndichibvunza kuti vana baba saka nyaya yakamira sei. Saka iwo ndakazoti mazuva avari kutaura muna April iwayo takauya mutauni iri payday, ndikasara muno muChegutu. Adzimai vakaenda kuHarare nekuti ndo vanga vaine kadhi, vakanotora mari vakadzoka. Vadzoka ndakanga ndine chikwereti $50 yanga iri yekubasa. Mari yana ndakapiwa ndikandozokupa ndaita ndatambira. Saka takaenda kumba ndikati ko mari iya ngatisende neEcocash. Adzimai vakati ina handisina mari. Ndikati ko unogota usina mari sei uchiziva kuti ndine chikwereti, ini ndiri kushanda. Saka zvinorevei kana munhu wacho ane chikwereti wacho anonzwisisa here kana ndikati ini handina mari. Saka pataisvika pane imba iri paseri pemba hombe, ndo imba yandakanga ndaendese mukwasha, ndo mandaipinda. Saka takasvika imba iyoyo yakakiwa, ndichibva ndakumbira ndikati inini zvangu handisi kuda kutaura zvakwandoda ndiita sei ndirari. Saka adzimai vakabva vati ini handisi kuziva kune makibva, vanogara kuimba yeseri huru yacho, ndokwanguina baba namai. Saka mukoma wacho akauya akatanga kutaura nini, akati ko baba munini chii? Ndikati nhau iripo ndeyekuti inini ndiri kushanda asi handisi kuona chandiri kushandira, nekuti ndikashanda mari yacho painobuda inouya kuno. Kuti ndikada kuti ndibvunze kuti mari yashanda sei,
ndinonzi Nyarara. Saka takabva tatanga kunetsana naadzimai tiri panze nditi inini kana zvakadaroka nekuti ndakatorwa kubvira birth certificate ranga rina adzimai chitupa changa chiriko kumba ikoko kula 40 then koti kadhi rekubhengi. Saka ndati ini handisi kuda kuti nditaure nemi tokumbirawo zvinhu zvangu maparticulars angu kuti mboti sudurukeiwo ndozodzokawo toyananisana. Saka ipapo vakabva vatanga kurambira vachibva vanozvivharira mumba. Saka mai guru vakazobudawo votanga kupopota vakunditi hapana pamusha pedu muda kujera. Ndikati inini ndamboita sei. Saka baba vakazobuda vakabata tsvimbo. Handina kuziva kuti tsvimbo yevaida kuita sei nayo vakasvika vachisaidzira. Saka inini handina kuvarova asi ndakaita kunge ndinoda kuvavhara. Saka vakabva vati ndavarova. Inini semunhu anoda kuvaka semukwasha anoda mhuri yake ndakabva ndati kana muri kuti ndakurova ibaba hazvina mhosva. Ini ndinokwanisa kuita sei ndinokwanisa kuripa nekuti ndinoita sei nekuti ndinoda kuvaka. Saka zvadaro chakasita kuti nyaya mombe inonoke kuti ndivaripe kadhi nelaini ndakangozisiya zviri kumukadzi. Mukadzi aingoti mari ikapinda oshandisa yose ina handina chandinowana. Kusvika kumba kwatailoja kuwadzana kwakasvika kuita chikwereti chikasvika kuma 6 months zvinhu zvikasvika pakubatwa ikoko kuti patakazosvika taakushifta kwakasara stove kukasara TV kukasara satellite dish nenyaya yekuti chikabve chikwere chacho changa chakura. Mukadzi wangu aiti ndikatora mari kana kune vaya vanonzi vana 20 gram yekuti kana uine dambudziko unotora mari painopinda mubhengi inofanira kuti idhidhakiti oitora. Iye aimukira onotora mari yairega kubata. Chikwereti ichocho nanhasi chichiriko. Saka izvozvo ndizvo zvinhu zvakandidzivisa kuti ndikwanise nditadze kuti ndizosvika kuti zase zvatanga tabvumirana. Saka zvaramba zvakadaro ini ndakazoti gore rino iri adzimai vaingouya kumba wongoti nguva diki wodzoka wofonerwa namai yacho onzi uya kuno. Adzimai pari zvino havana kuuya kudare nekuti mwedzi wapfuura vakanga vakuti vakushanda kuPickstone. Saka vakushanda kuPickstone vakandifonera last week zvikanzi ndachinja basa ndakushanda kuChinhoyi. Ndikati hazvina kunaka nekuti ndikati alright hapana chakaipa asi foni yavo ndakazofona ikadairwa nemurume wavari kugara naye kuChinhoyi achitonditi iwewe siyana nemukadzi wangu. Ndakanzi imi makaramba. Ndikati unoziva here kuti isusu tine muchato zvikanzi kana vana mai vacho vanozviziva. Saka pese pandiri kufona murume wacho ndiye anga achidaira foni. Asi nhasi uno pandatanga kuuya pandauya makuseni foni yavo haisi kuita nekuti andavati mimi chiuya itisangani dare richitanga kana kuti dare richipera nenyaya yekuti taida ivo vanga vakuti hanzi sezvo imimi makuti zvakunetsa ndoda kuti tiite zvemaintenance. Ndikati ini handisina chandiri kuramba nekuti mimi makapa decision yenyu makarodzwa kare. Izvo kutaura kunoku mukadzi wangu ane umwe murume kuChinhoyi anonzi Patrick Chakombe ndiye murume wainaye ari kudaira foni yake kana ndikafona pari zvino. So varikuda kutaura newe mudare vachiziva kuti mukadzi wavo mwana wavo vakamurodza. Ndozvauri kureva here? Ndiri kuti iyo nyaya yedare iyo iripo inyaya iripo asi ivo vakati kutozviziva kuti mwana akarodzwa nekuti mukwasha akatotaura neni akandituka marimwe zuro achiti mai vake vari kuzviziva nekuti dai anga ari pabasa mwana wavo angadai auya futi mudare achimirira nekuti hapana basa rinombonyimwa kunzi munhu ngawaiko ofu achiteerera nyaya idzi. Masamuna yakakamira sei? Vari kutaura ivo kuti ndinoda mombe dzangu mbiri zvekurohwa. Zvanga zvichirondedzerwa nemukwasha baba ndizvo zvakaitika. Zvanga zvichirondedzerwa nemukwasha ndizvo zvakaitika. Vana ava aiwa ndabvunza kuti vamwe vanzwa kuti muri kuti ndo zvakaitika. Mwana wenyu ari kuno umwe murume? Kwete hasi murume. Right, munodzoka kudare nemwana wenyu. Next court date riko rino vamurangana. Tiri vanhu vakaita kunge mama imi. Hamusiri makamhangara mudare but makusumudza maoko icha makagara ipapo handichiona. Hamufanirwe kuita huno pane kwandiri kunzwa panapa. Mukaurunzira kuvana vanofa vachishupika. Hunhu ihwohwo ndoda kukuudzai. Dare riri pano harisi renyu.
muvhure audio yakaisa Mukwasha nechitatu pafoni pangu apa achindituka papers ndokumbirawo mundibatsire kutukwa makatukwa kana kurohwa kuti wakarohwa ndaitira kuti muvhure yake but 16 so muswatseti nekuti manga mambobvunza mambo kuti ini chataura utamari muno mudare muchazopara ndinoda kuti inzwaikamai simba rekumba kwenyu harisinoshanda muno mudare ndisinokuudzai zvekuita kutori nemunhu akatirova anotori panze akabata shanho racho ari panze apatoyo kudare rake achibata Mukwasha achida kuti tema pamusha pedu shanho akarowana kupi akayatora pamusha pedu vana vakavharikwa vari mumba mambo anotori pazhe munhu wacho isati kukwepa tisiko kuedzaai mwana mouya naye hatidi nyaya inoti muchitaura ichipomerwa umwe asipo kuti ndiye akazodai akadai handiti ngaauye iye munhu paanotongwa Mukwasha anotongwa here Mukwasha mukadzi wake asipo konyaya dzinenge ndinomuza ndingasvike pamba penyu mwana wenyu oramba kubuda kumba kwachiramba kuya kwandiri mazuva ese kuriko kumba kwedu umwe mwana akazvarwa semudzimai wangu ondituka pamusha penyu kuti ndoti ndauya pamba penyu kuuya kwandaita pamba penyu ndarasikera ndauya pamba pato zvara wangu hapana zvakambuda ndo zvaari kutaura kwa mukadzi wake ngaauye maaudio nemachichi zouya imimi vachona vakapona muchirohwa imi usiku pamba penyu vachona vahonii kuti moya navo izvo zvazvishamisiichibuda panapotakataura kuti muchibva mamambo ndokuurayai uyu achitaura vari mwezuro nechitatu saka kana isu tichiuya muno tinozwa kuti tiri kuhopotera kunana mambo akataura iye nemuromo akantaura kuti ini ndiri hure remunhu akataura zvinyadzi zvandisingakwanisi kutaura amuri mufoni ngaitorwe foni iridzwe munotukwa mukaita zvinosina basa pamasori ngakukudzai indaiupepasi ingoenda kupepasi kwatinemerere zvinhu zvakaivatinoza kuti what is the source cause yakonzera kuti zvinhu zvidaro chii ndiani Mukwasha angangotuka tezvara nhambo yakungotuka kuna zvinhu zvakadaro muchato wakaitwa imi muchigara ndamuchato muchazodziwa kana musikana wacho avo very good nyaya dzemuangamuya kudare musinai tati chiti inyaya yedu iye achazopinza yake handiti maona iye musikana handiti maona isati chiti indedu gogoimi musikana wengaauye kudare tasingazoiti ari kuindiketa waipapa ari kupinda ngaauye kudare nekuti isi tisitakarova nemukwasha yachiya muchameda kupepasi pakanyorwa kuti papers kwaari maaudio acho ndinoda vanogona mainyatso muchaonzwa chirudunuro muchaonzwa mambo achirudunura munhu wake nokuzosvika vakuona nevanetsana